Zvavo vakagarika mukurarama, ini handina rugare. Kunyangwe zvazvo ndakakurira kunoku kuUK, baba vangu my stepdad vakange vaine mari, vainge vari murungu. My mom zvekare vakange vari munhu aiva nemari, but chinonzi rugare handina kumbogara ndakachiziva. Ndakatorerwa rugare rwangu. I was robbed of my life by the ghost of my father. Ndinoitwa murume muno muUK nechipoko chababa vangu. Kune avo vanenge vava kutozvibvunza mibvunzo, ndichaedza kutsanangura neapo pandinogona napo kuti munge muchizvinzwisisa kuti chii chingakonzeresa kuti chipoko chababa chinge chichizomuka chichizoita mwana wacho wachakazvara kuti ange achizova semukadzi kwachiri mukoma. For you to understand kuti how a 53-year-old woman in London ends up with a spiritual husband. Regai ndimbokudzoserai kumashure apo pandakange ndisati ndatombozvarwa tichiri kuHarare. My parents were still in Harare. Before I was born, my biological mother vakazvarirwa nekukurirawo muHighfields. Amai vangu vainge vakanaka chaizvo, kunyangwe vakura vaitoonekwa kuti she used to be a very beautiful woman. So she met my biological father muhudiki hwavo. Baba vangu, he was a man akange achishanda paMickles Hotel. Saka baba vangu vachishanda paMickles Hotel kudaro vakabva vachizotsvakirawo amai basa kuitira kuti vange vachizobatsirana. Saka pakange pachidiwa vanhu vaiuya kuzoshanda temporary vachiita general work mukitchen department. Saka my mother had already fallen pregnant with me. Saka sezvo vakange vachida mari dzavaishandira hanzi namama dzakange dziri shoma, saka vakaona kuti vakashanda vari vose vanogona kuita zviri nani. Saka Mickles Hotel ya-announce kuti they needed my casual workers to help with peeling of potatoes uye zvekare kuita mamwe mabasa in the kitchen stuff. My father vakabva vashandisa ma-connections avo to get his wife, my mother, hired immediately. My mom by then vakange vari 3 months pregnant, vainge vakatakura nhumbu kuchizozvarwa inini, saka vaishanda alongside my dad. But amai vangu vakange vari munhu ainge aine musikanzwa according to the stories that she told me. Havana kutanga kuita misikanzwa pana baba vangu, izvi vakazvitanga kubva vachiri mudiki. Ivo vanoti vakadanana nevamwe varume vainge vatori nemabhazi avo muHighfields imomo vachizonosangana nadhedhi vangu. Vakange vava kutoda kutodzikama, vaiti ndainge ndanzwa nekurohwa nasekuru vako vachibvira baba vavo. Saka she then caught the attention of this other businessman uyo ainge akauyako kuZimbabwe, ainge achigarapo paMickles Hotel. Saka murume uyu akatanga kuchiva amai vangu nekuda kwerunako rwavo. Saka amai vangu vakabva vatoona kuti this was the only way yekubuda nayo muZimbabwe and kutiza urombo. Saka vakatanga kuonana secretly vachitombotiza kumba vachienda vachinonorara naye kune imwe lodge murungu uyu. Saka murume uyu akazoti adzoka kuno kuUK, he made sure kuti akaramba ari in contact namama vangu. So amai vangu ivo vachitaura vanoti sezvo vakange vachitya kuti aizovakanganwa nekufamba kwenguva, she wanted my stepdad to feel sorry for him and to take her away from my real dad. Mama vangu vakabva vatongogadzira nyaya yekunyepa. It was a horrific lie. Vakabva vaudza my biological father kuti vakabva vaudza stepdad kuti my biological father vakange vari an abusive monster uyo aigara achingovarova nguva dzose, ende vakange vachitya kuti zvimwe kuda
vaikwanisa kuzobva pamuviri sezvo vainge vari pregnant. By then vakange vava ne6 months pregnant. Saka murume uyo akabva achizoarrange everything. He smuggled my mom out of Zim and flew us straight to London, but takauya kuno mai vangu as an asylum seeker. When we landed in the UK, my mother claimed political asylum nekuda kwenhau dzimwe dzakange dzichiitika munyika dzepolitics. Saka ndakazozvarwa munomu muEngland. This British man married my mom and raised me as his own daughter. He was a good stepfather kwandiri, and vakandipawo upenyu hwakanaka hwava kunzi nevana vemazuva ano a soft life. Ndakaenda kuprivate school and we had a beautiful home. Iyo imba yakazosara iri muzita rangu. So sezvo amai vangu vakauya kunoku kuUK as a political refugee running away from dangerous life kuZim, vakange vasingakwanisi because she was warned by immigration lawyers kuti kana ukangogara wadzokera kuZimbabwe you will lose your status. Saka amai vangu was living here in exile and vakange vasisina hanya nevavainge vakasiya kuZimbabwe. Because of that, vakaita cut off all communication nevavainge vakasiya kumusha, and that is how we lost total contact nema relatives, amama, our aunties, my grandmothers, uye zvekare from my father's family handingatombotauri. So I grew up without knowing my Shona roots. Ndakazototanga kuva interested mazviri nekuda kweYouTube. Ndakatanga ndichaona mabig channels akaita sana Drumas pandakatanga kuda kunyatsokunzwisisa kuti ini ndimbori ani uye chivanhu changu chinombotangira papi chichigumira kupi. Apart from that, ndakange ndisina kana any idea about my Shona culture. So I was raised as a British girl, but naamai taitaura zvedu Shona. So when I turned 21 years old, ndo pandakatanga kuona kuti pakange paine zvainge zvichiitika pandiri zvainge zvisiri normal. I fell deeply in love with my first boyfriend. He was an Irish guy. We were planning to get married as young as we were, and we were going to buy a house together. But 2 weeks before our engagement party, akarasikirwa neupenyu hwake, in something that even the media said it was a freak, unexplainable car accident. Zvakaitika ipapo mukomanashi zvakakatyamadza vanhu vakawanda. Pakange paine truck rakange rakazvipakira, and it suddenly rolled backward and crashed motikari yake, killing him instantly. Haana kana kumbowana mukana wekutiza nekuti ainge akamira akazendamira passenger door. Then that truck, it started to roll backwards and killed him instantly. Zvadaro, I was devastated. Ndakangoti maybe it was bad luck, but izvi zvakaitika zvekare. My second husband to be, he was an accountant. We dated for a year. Akatanga kundiudza kuti aiona chimpanzi kuhope chichimuudza kuti iwe uri kudanana nemudzimai wangu. We had seen Planet of the Apes. This was an old movie, not yaizvezvi. So after seeing this Planet of the Apes, ndakati zvava mupfungwa dzako, movie yatakaenda tikanoona ndo iri kukonzeresa kuti unge uchizorota chimpanzi chinouya kwauri chichikuudza kuti you are trying to steal me because ndiri mukadzi wechimpanzi. Kondaigozivei. Zvakaramba zvongoitika. That boyfriend of mine akashayika zvekare. Then I met another guy. He died also. Uyo akafa zvakandirwadza. He was drunk. After dropping me off at my parents' house, he went back to his mom's house. Amai vake vakange vakanganwa the gate that led to the swimming pool. Whilst he was drunk, he walked straight into the pool
akazongoonekwa mangwana acho makuseni ari pamusoro pemvura. So awanikwa akafa ari pamusoro pemvura. It was terrible news for me. Ndakatombofunga kuda kuzviuraya because I started to ask myself kuti sei zvakadai zviri kuramba zvichingoitika kwandiri. Problem yangu ndiyei, sei ndiri kungoramba ndichingosangana neminyama yakadai. My mom, she was sick again at that time. Fast forward, after my parents, both of them, had passed away. Out of desperation, ndopandakatanga kufamba. There was this other Zimbabwean friend of mine anogara muno mu UK. Akabva achizouya kumba kwangu akandiudza kuti kwakange kwava nerimwe sowe muno mu UK. Ndakabva ndaenda kwavari mapostori aya vakandibatsira. Saka pane shoko rakazobuda richitaurwa randakaziva kuti ndere chokwadi because vakanditi, Marvelous, that is my name. Iwewe uri kutsvaka murume munomu munyika yavapenyu, but murume wako wagara uinaye. Hauzvizivi here kuti iwe wakaitwa mukadzi wababa vako. Baba vako vakaurawa. Iyi nyaya yekuti baba vakaurawa ndakamboiudzwa namama vangu. She used to speak here and there nemarelatives avo pano nepapo pavanenge vazvifungirawo. Vakandiudza nyaya yakaitika yavakaudzwawo kuti baba vangu after tauya kunoko papera zvemakore vasiya basa kwavakange vachishanda kuMickles, vakabva vadzokera kumusha kwaMutare. Vavako ikoko vakatanga kushandira hanzi umwewo akange ari businessman uyu zvinonzi ainge akaromba. Akabva achizoseta up baba hanzi vakazongowanikwa vakapondwa vachibva kudoro, vainge vakaurawa. Asi mushure mekunge vawanikwa vakapondewa nematsotsi uye zvekare vakagurwa musoro wavo, baba vangu vanonzi vakatanga kumuka chipoko chaitoonekwa pamba pemurume iyeye. Saka murume uyu, pane nyaya ndakazoudzwa nemapostori, zvinonzi mushure mekunge chipoko chababa vangu chava kutanga kuonekwa mumashopu emurume uyo wekwaMutare, akabva achizoendawo kun'anga. Sezvo ainge akatora musoro wababa vangu ukaiswa muchigayo sechikwambo chaifanira kuzokudza mabusinesses ake. Saka vakabva vachizonoita mhiko dzekuti iwe sezvo wagara uine mwana wako, chienda kumwana wako, siyana nemhuri yangu. Nekuda kwekuti mhiko iyi payakaitwa, baba vangu vakafa vaine shungu, vaine chigumbu kuna amai vangu kuneni zvekare, nekuti vakafa vachiti akatiza nemwana wangu. Saka chipoko chababa chakabva chichizotanga kunditsvaka kusvika chichizonondiwana. Saka chipoko chababa chinouya kwandiri chinosika neni bonde. Chipoko chababa vangu pose pandinochiona muri yeZimbabwe ndinoona rinenge rakaita kunge gudo, chiri chimpanzi. Chinouya kwandiri chiringe chakaita black and ndinotonzwa kuti pano ndasangana pabonde nemunhurume. Chinondirwadza mukoma ndechekuti ndinonzi ndakavharwa mbereko, because zvechokwadi mbereko ndakatovharwa. Handisati ndakamboitawo pamuviri pakabva, kunyangwe ndikanzi ndaenda kuMP hazvinzwisisiki. Iko zvinozvi ndanga ndiri pakutsvaka hangu munhu. Ndine vamwe baba avo vandiri kutaura navo vari kuSouth Africa, but vari kuti vava kuda kudzokera havo kuZimbabwe. We are the same age, but ndanga ndisati ndamuudza kuti shamwari, uri excited kuti wakadiwa nemunhu ari muUK anoita sekunge ane mari dzake, but this is the spiritual baggage that I'm going to bring into your life. Ndomuudza here kana kuti kwete? Ndomboedzawo here baba ava
zvimwe kuda vanogona kunge vaine zvinenge zviri pavari zvinogona kuzondichengetedzawo neni. Tarisiro ndichiri nayo yekuti Mwari havangandisiye ndiri ndega, vanogona kuzongondibatsira ndikanzi ndaitawo wangu mwana. Chandiri kuda iadvice inobva kune vedare renyu kuti murume wandiri kufambidzana naye ari kufara kuti ari kudanana nemukadzi ane mari dzake. Ari kutarisira kuti kana adzokera kuZimbabwe ndobva ndachizomuunza kuno for a holiday ndomboona kuti munhu akaita sei, anogona kugarika naye here kana kuti kwete. Ndibetsereiwo nemazano, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section zvakaoma. Hanzi handina tarisiro yekuti chipoko chababa vangu chichazondisiya ndikwanise kuraramawo upenyu hwangu hwakanaka. Hanzi handina kana hama yababa yandinoziva, kana idzo hama dzaamai. Hanzi amai vangu vaingoita zvinhu zvavo vari vega, vakafa vasina kumbondiudza kuti hama dzavo kana ndikada kuzodzitsvaka ndinodziwanepi, which means kuti vahanzvadzi vakaviga amai vavo vari vega muUK. Yo, zvakaoma. Ngativabatsirei apo pakuti murume wavari kufambidzana naye on TikTok vomuudza here kana kuti kwete. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimuri sei zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndiri kunzwa kutya ini. Ndine best friend yangu. Ndichati ndinogara munomu muBulawayo. Basa redu ratinoita zvekutageta mastudents. Mastudents awa kana tamatageta tinomabira mafoni, malaptopu, vamwe mari chaidzo tichishandisa mishonga. Saka I was recruited by my friend. Chaingondinetsa ndechekuti why is it so simple kuti friend yangu anogona kuita zvinhu izvi zviri nyore nyore kudaro. So my friend iye anoita zvekumaketa maproducts pamarketplace, akangodownloada mapictures. Kana riri picture reiPhone unyatso kudesigna zvakanaka, otoita sekunge anga akabata iPhone muruoko rwake, otoposta on marketplace. Saka kazhinji mastudents vanoda zvinhu zvakachipa. Paanozosangana navo anenge aine boyfriend yake imwe inogara muBulawayo zvekare, vane motikari yavo, then they rob that poor student, vomutorera foni nemari yaanenge ainayo, achiti ari kuda kuzotenga nayo iPhone or anything that is cheap on marketplace. Saka friend yangu pari zvino ari kuti ari kuda kumboenda kunoona mwana wake kumusha, ari kuda kundisiya munomu muBulawayo ndichiita basa. Akandisira kamwe kabini head uye zvekare neimwe t-shirt yaakati unopfeka muzasi, kunyange ukanzi wapfeka imwe t-shirt kana kuti dress, t-shirt iyi inofanira kugara iri pamuviri wako uye zvekare nekabini head. Hanzi zvinhu izvozvo akaenda nazvo kun'anga zvikanogadzirwa kuitira kuti munhu wose waanozotaura naye akangotaura newe chete pamarketplace kungokonfirma price, iye anobva atoziva kuti une mari muhomwe, obva atokuti ndinogona kukudzikisira iPhone uyakana $50. Then kana wachizouya obva vachizokurobha. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, iniwo ndiri kunzwa kutya nekuda kwemabasa awo. Handiri kubatiswa nefriend yangu, but kubva zvandakatanga kuzviita izvi zviri kuita wena mukoma, ndinogona kutobata kana $600 kupera kwemwedzi, mari yandinenge ndiinayo, and handisi munhu anowesta mari. Mari yangu pandinodzokera kuHarare ndinenge ndiinayo.
muri yezimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, vari kubulawayo ngwarirai, hanzi vanoisa zvinhu zvefake pamarketplace pamunonosangana. Zvakangooma hazvo vedu we, regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi I am a 26-year-old woman uye zvakare ndiri kushanda as a sex worker muno muHarare muCBD. Ndiri kutogara zvakanaka ini, kunyange pandinobva pamba ndichinzi ndiri kuenda kubasa. Hakuna anotombozvifungidzira kuti ndiri kuenda kunotengesa muviri wangu. Vazhinji vanongoziva ndichiita zvemaboutique uye zvakare ndinohasela online. Saka basa rangu randinoita randajairira ndiri kutengesa muviri wangu, ndo zvinonyatsokundipa mari. Saka tinofamba tiri group. Isusu hatisi type dziya dzinorarirwa madhola, kwete. Kazhinji tinotageta vanhu vanenge vaine mari, vakomana vemaGD kana kuti vemaraptors. So kana ndasangana nembinga yangu kwatinenge tasangana kumabhawa, sometimes I can convince a guy, especially team rinoita zvekusponsor migodhi, vane mamaini kana kuti vanotenga nekutengesa goridhe. Then I convince the guy kuti let us go maybe kulodge or a dark parking spot. Ndavako ikoko tinenge tichinwa doroka, then ndinobva ndachizoti kana ndikaona kuti munhu wangu anenge ava kuita sekunge adhakwa, ndinobva ndatora brake fluid ndozanganisa nebute. Handizivi kuti sei zvichishanda, but ndakaona kunge zvinondishandira. Then within less than 5 minutes murume uyu mushure mekunge anwa doro iroro rinenge rine bute zvakazanganiswa nebrake fluid, anobva atongoita unconscious. Me and my friends, we go to work, tinobva tamusecha, totora chingava chiri chikwama, iko cash, we drain everything, tinotora zvose kana ine jewelry, malaptop, anything. There was this other night when we walked away with $30,000 yatakadhumana nayo mumotikari. Apa munhu ainge achida kundirarira $100 but akange aine mari yakawanda kudaro. Kuti ndinge ndichizonzi ndakwanisa kutenga stand muAspindale, ibasa rangu iri randinoita. I am confessing izvi because ndinotorwadziwawo kuti dai anga ari murume wangu uyo anzi anenge abuda kudaro ononosangana nanasisi vakaita seni obva adzoka kumba asina kana mari. So if you are a man, kana wafunga kuita zvema-sex workers, endako ungori nemari yamunenge makawirirana, and ziva kuti sex worker kunyange mukadanana zvinengei haambofi akakuona semurume angazova murume wake, because isusu kana tiri sesu munenge muchingotimanikidza muchitongotibohwa telling us kuti we are wife material. Ndingagoita wife material pauri ini ndakarara nevarume vanodarika 500. Saka chazonyanya kukosha pauri iwewe zvako Geribert chingazoita kuti ndinge ndichizotogwadama nemabvi ndichiti ndaitwa wife material newe zvako. So kana uchidanana nesu vasikana vekumabhawa, ziva kuti you are just our product, and tinowana zvatinowana kubva kwauri, and ndikakuona uine mari handimbokusiye uinayo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakatenga stand nemari iyoyi, hanzi ndakaitenga kuAspindale. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi siyanai nazvo zvekuti kana mukasangana nesu, kwamunenge masangana nesu, mava kutoda kutotiroora tisiyei zvedu. Hanzi hatina kumbogara takaita mawife material before we met you. Ungazondichinja here iwe Geribert?
Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei? Ndiniwo ndauya nenyaya yangu. Ndinonzi Admire, ndiri murume ndine makore 28 years ekuberekwa. But pari zvino munyika yedu yeZimbabwe ndingangoti munhu wose ari kungodanidzira kuti chero ndaita mari. Zvichazoitika after hazvina basa. Nyika yedu haisisina care about upenyu hwevamwe vanhu, nekuti ukaita care vako vana ndo vanofa nenzara. Chakosha pari zvino ma-US dollar chete. Saka ndiri kushanda, pandakawana basa ndakange ndisingatozivi kuti pandinoshanda factory yacho haisi registered, iri illegal. Tinoita zvokumanufacturewo poultry feed but iri yefake. Saka tinotengesera vanhu vaya vanoitawo zvokupfuwa huku, vanenge vachidawo ma-quick profit. You can't blame them. Saka kunze kwekuti vange vachienda kunotenga feed kuma-big shops awo amunoziva nemazita, vanenge vachitya kuti vakanonohodha ikoko huku dzavo dzimwe dzikazofa dzikasazotengwa zvakanaka, it means kuti profit yatoenda. Saka vakauya vakatenga stock feed kubva kwatiri, vanyatsoona kuti profit inobuda. Uye zvekare maChina ndinoshandira vakatidzidzisa kumixa stock feed yacho yatinogadzira nema-dangerous, andingangoti ma-poisonous chemicals, zvinenge zvakazanganiswa nema-growth hormones. Saka izvi zvinoita kuti huku yacho inge ichizova nema-weights akanyanyisa. Pa2 weeks unenge wakutoona kuti chatova chihuku ichi. Saka kana munhu akauya akazotenga feed kwatiri, huku iyoyo ka 3-4 kilograms within 2-3 weeks, huku iyoyo kana kufamba inenge isingagoni. Chainenge ichingoita kungodya chete, because feed yacho inoita kuti huku irambe ichinzwa nzara. Saka nekuda kwekuchipa kwefeed, you can manage to keep on feeding huku idzi wozonyatsokuzodzitengesa. Ende handingatauri hangu, but huku idzi kwadzinotengeserwa vanhu vazhinji vanotomhanyako vachiti ndokunowanikwa huku dzakakura. Moyo unotorwadza. Ndinongochema nemivarimi ndichiti musatenga chicken feed kubva kune tumwe tumamanufacturer twamunenge musingazivi. Ndapota hangu musatenga, nekuti zvinhu izvi zvinokonzeresa urwere hwakaita semakidney nezvimwe zvakasiyana, because wedu muChina watinotoshandira akatoenda nesu kune rimwe prazi akati paprazi apa kana muchida kutenga huku dzakanaka dzisingazokurwarisei, ndinopota ndichiuya nemi, ndo pandinotenga huku nenguruve dzandinodya ini nefamily yangu. But ndokutoraramawo kwatiri kutoita, ende ma-growth hormones iwawo ndo anoita kuti kana munhu atenga feed kubva kwatiri ange achizoramba achizongodzoka, because anenge achitoona kuti project rake the last time zvakanyatsokubuda zvakanaka. Chikumbiro changu changa chiri chekuti dai zvaibvira munyika, dai kwazotogadzirwa kana rimwe department rekuti rinenge richingodhila nevanhu vanoita zvekurima direct, vanhu vachingoitwa masurprise visit, kana vachigona kutesta mvura dziri kunwiswa idzo huku idzi nechikafu chacho, kuti chikafu chiri kudyiwa nezvipfuwo izvi zvinozonzi zvinozodyiwa neruzhinji rweZimbabwe zvakakodzera here kana kuti kwete. Iko zvino kunyange ndikanzi ndinenge ndiri pavanhu pakabikwa huku inenge yakatengwa pandisingazivi, kudya chaiko kunotondiremera nekuda kwezvandinoziva. Mukazoposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Thank you very much for that story. Hanzi kwavari kushanda vari kugadzira fake chicken feed. Zvakangooma hazvo vedu we varimi.
please make sure kuti munoendawo kuma-big companies muchinonotenga chicken feed yacho ikoko. Hanzi zvichakonzeresa kuti vanhu vakawanda vange vachizova neurwere hwemakidneys. Asi makambozviona kuti vanhu vazhinji zvinozvi munhu ari kungonzi makidneys especially muZimbabwe, urwere hwemakidneys hwanyanyisa. Apa kudhara taitoziva kuti muZimbabwe hamuitwi zvema-GMO, but zvinozvi GMO is everywhere. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.